Cha! We! Neanda nyaka sikana! Muno muziva vakomana! Muno muziva vasikana! Asikana mati kukoshesa midzikana! Vhuro simuka! Vari kumhepo moyo yechibayikana maikana! Cha! We! Pasi chigare kune vakasurwa maga! Ndanga kundanga dzimuradi sunungura nyika! Nyika yakanga yanyikwa sechimera zvikanzi mapfupa achamuka kureva kumera. Vachiminyuka nachaminuka vamuka chibhenengene veZimbabwe. Zimbabwe munamo tiburuke tikurire nhamo yatatakurira yaitoti bigwe chete nyika. Cha! We! Yevoko vakadzi vakati mbikiti kumira sehofori. Chakaipa chikanongedzwa shoko reudzvinyiriri vakasarichinja mukuti charufu. Pakutarisana nerufu ndokutarisana neidi chokwadi rudonevu zuva rakazoti vhuru vhunza vayeni vhura dzoka kuvene varo vhuva enda vayeni raviri mabvupa rakabwereketa nyakasikana rikamuka mweya wachaminuka imika noronde yehondo nenyika mukasiya charwe maitadza cha Munhu chii kunze kwenyama nemweya asi kwakacherekwa rikuvhuta ndomutsigo vhuru akarya kumatakanana tikarirasha navari kuvhuta konana tatokonyana zvava zvinyorwa nhasi mitambo nenetembo kutambudzika chamutava nhava kwevakagwira nyika kuhwikwa mumimhanzi nganonyogwa nyambo dzechimurenga naugwa dzokutana ugwa nechando kupondwa nemaponda kudzipwa namakashu nevakadzipa mudzipa nyota mabhunu Takadzibwerengedza norondo tikati pwere dzine nyota saka mutambo wacharwe tadzipa usaenda mudondo izi kamwe norondo yehondo norondo yechamutava nhava kutamba kwenhova yeharabwa cha we nzizi nezvikova zvakayerera ropa makomo akadaira maungira emhere yekutambudzika miti ikarembera zvitunha mweya yayeneka kunze kukati ziro vanhu vakashaya kuti ziro pasina anooneka mufaro ndokuyeneka nyika yechibarirwo rikava gango zvenyu makakurira murusununguko yasununguka nyika muswerera gango ndiyo inhoroondo yako iwe neni yondodoronga nyaudzo simbi tsumo namadimikira zvandarunga kukurangaridzai majeche mutsigo mutauro charwe Detema ni chikaranga Mabakure anga tidi udarika isu pachedu Zimbabwe ndi ya vatema vuu Ndera kwa yewene nine zicheru Wa tenge sai maranjis Naka emushai tenge sui Muka ichenge tanaka Anga fara chaa